Baba, and I don't have my name out. No, I don't want display, I don't want to generate a motor. Engarani wenyu chibaba mkomana? Chikomana ndisahwira wangu wepedyo pedyo. Ora saka muri kunzwa sei nhasi nekurasikirwa kwamaita? You are so hard, you guys. Dale Toyota. Si baba.
mukomana ngari munhu angari right, mukomana anga asina problem nemunhu, mukomana aifamba nemawishi ekubhema vhari. So mukomana anga ari munhu wekuti ukamutumidzira chinhu kana kumutaurira chinhu manje kuti mukomana hona ndoda kuti undibatirawo chakati, handiti aisvitsa zvinhu zvevanhu. Anga ari munhu anga asingatuki machembere mazhinji, ndo zvamuri kuona machembere akazara kudai kuchema mukomana, nokuti mukomana anga ari munhu anga asina kana problem. Ainzi ani mukomana uyu? Mukomana ainzi handichazivi kuti nditawanda here kana nditi nashe, because vakomana vacho vakanyanya kufanana. Nditawanda anga ari matwins? Matwins. Okay. Vakanyanya kufanana, so ndazotogona kuziva kuti ashaika ndeuyu, but zita manje handisingagoni kuziva kuti tawanda ndopi tinashe ndeuyu. Alright. But wafana watakangokura nawo hawafana wedu muareas. Alright, thank you. So asi mashoko ekupedzisira kumukomana tongoti mukomana famba zvakanaka, tese tichatewera. Alright, thank you. Tichishanda naye zvakanaka, anga ari munhu ane rudo nevamwe. Uye chanyanya kundirwadza, munhu angabva urora, mwana wake anga achine almost kuma 3-4 months obva afa. Saka zvinhu zvinomwe zvandirwadza izvozvo zvokutoti izvozvo munhu anga akatoplana, anga akatofurumisa zvidhina zvake, naandakatombotaurawo naye nyaya yezvidhina inini achitoti handogona kutengesera. Musi wacho waita accident, ndipo paanga achida mari yezvidhina. Chomutsvaka uya utore mari achindirudzoka, ndipo pakabva angoita accident vasvika pakufa. Alright, saka mashoko amunoda kutaura nhasi ndekuti kudini? Ndiri kurwadziwa, ndiri kuchema pamwe chete nemurekwa mukome kuti kufirwawo kwangu, ndiri kurwadziwa zvimwe zvisingatoiti zvokutoti tarasikirwa negamba, handichisina kana next door yekutaura naye kuronga zveupenyu. Alright, thank you. Tawanda mkome. Tine hurombo tarasikirwa zvakanyanya kuno nehama yedu iyi mukoma. Taishanda zvakanaka tichishandidzana mukufamba umu, dhodha wano tichiita sei, munhu akanaka zvokuti waitibatsira. Taiwana waiti kwanga akabvawo kubhema vhari nevanhu, wauya achitisiyirawo vanhu, topedzisawo rwendo rwekuenda kutauni nevanhu. Munhu anga akanaka chaizvo. Saka tine hurombo tarasikirwa mhuri Chigodora yese tarasikirwa. Ziva zvakanyanyisa ende zvatirwadza. Zvaita kana ari Mwari zvakaoma. Atirwadzisa murume. Kuda asina kuda. Kutonga kwake hapana zvataikwanisa kuita.